zvevo. Asi vakomana vakuzoronga strategy vanyerere vakaiona kuti ndikanotangira mutauni pastadium munhu wese apinda mane kumusha takuteera kumusha kwake yazara ende yakubuda pamatv yakubuda pamaredhiyo uyezve nobva vaziva kuti chinofambisa zvinhu kushambadza chinhu. Amen. Kana ukaremara pakushambadza hauna chaunoita. Nyange ukarima ukasashambadza unotemwa nemusoro zvichiora, unotuka kurima. Asi vamwe vachiziva kushambadza kuti mazuva ano vanhu vakuisa pamafoni. Iro gurupu ramunoti gurupu rerumbadzano riya, vasikana tine madomasi kana kuine vamwe tigotaura tadya zvine madomasi, vanhu vakutoziva kuti kune madomasi. Chasara ndechekuti equality here. Kana turi tumwe tumvura kuti munhu anenge aenda kumakuwa haise murakwani, haise kombosti kana mupfudze wendove kana wei zvavo, hapana, anongoni makuwa. Munofa muchidya zvekutenga, munofa. Ende manakiro anoita kudya zvemugadheni kana zvemumaoko yenyu makambozviona. Kungoti hamusatika munoda kutengerwa, saka muchirova arume. Gore ramucharega kurova arume. Makunakirwa nekudya zvemumaoko menyu, nekumupakurira nekumubikira supu inonaka. Mupfuwira unokundwa negood friday, good kanga. Stondido inokunda mupfuwira munoswera ofungira kuti munhu achina nzvira kudai akakutarisa kudairo angambofunga kuti uri John. Ndopanotika kumuka gojo muri kure kudaro wani. Iwe uri papa. Kunoita kure apa. Adya zvinonaka. Zvabva mumaoko ani. Dai mukaenda mukambonodaro. Mamuona kuti hazvina kunaka kuti makuchembera musingatande muriwo mugadheni menyu. Imi munoti zvakanaka izvi. Munoti hamuna zita muraini. Kuchembera kunoti vazukuru musina kutanha muriwo January to December muchiita zvekupema mavegetable. Maiveruwadzano pazvokuti zvikadaro. Ende mauchiriro nemaimbire anoita munhu adya zvemugadheni make anoonekwa. Uyo wokufunga kuti dhora ndoriwana kupere kunotenga inhema kuti munoparidza munhu akakunyepa. Kana nemakuhwa anotanga naye, kana nenyongano inotanga naye. Ameni. Muchaona kuti ipapo kana makutaura zvekuvaka ndiye anotanga vanhu havana atotanga zvimwe. Ipapo ngatitange nyaya yedu kana titakupinda mune zvekuvaka. Of course mamboita but dzokororo ine simba. Amen. Dzokororo yako yakanaka, dzokororo yako ine simba. Amen. Wokundwa here neta dzoka pongosi ya dhorero. Amen. Kereke yako ichivakwa ende iwe haumbofa nenzara. Ende kumba kwako unosvika. Make sure unosvika kwakambuya sei. Amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Hanziva nababa. Kondinofuga handidzirwi nokuda kwei. Zvonzimba yaJehovha iwe unotsvaga nhundurwa nenhombo. Mukapesana nebhaibheri hamumbofa makapona. Ndosaka muchiona kuti zvino mine miteuro yakuda kusvika 5 yekwamugoti unayo, yeZioni unayo. Ava vakumakara vari vakomana vemaroko ava vanyepa tsotsitsi. Ndainakidzwa musinono zvikanzi endai munoshanda, asi kana manoshanda musatya mega mouya nazvo. Baba moda ndivhure foni pano yaenda muno uyana zvokwatiri vaprofita tidye vanzwa here vanzi babani zvikanzi hanzi manzwa here zvanzi
Usachemeka. Ende munoshanda. Kana mashanda wena tsomari tsotso titse chikene suo. Zvino moenda ipapo. Panapa murikunzi 1 on 1. Iwewe mbune wakatarisana nemuprofita wezvapupu 1 on 1 nane macheni. Ameni. Amen. 1 on 1 namaitinogwira zviti 1 on 1 namaibete 1 on 1 namadzvamusi maka apasina sendi. Ukaenda uko kuharare pazindoga kana uchida 1 on 1 unoibhuka. Waibhuka unofanirwa kunorarapo. Pekurara pacho ndepakavakwa nemunhu iyeye. Auparare mahara, unopabhadhara. Yekubhuka imwe mari, yekumuona imwe kubhuka kwandikurai kwekuti ndokuonai appointment yeundokuonai musi wakati imari. Musi uya wosvika unonzi unorarapo, unosungirwa kurarapo, wosvika wonyoresa kuti ndasvika. Ponyeperwa queue worarapo 3 days asi zuva nezuva uchibhadhara kurarapo. Asi pauri kurara ipapo pakavakwa kwete nezita rechechi nezita remunhu mari ichienda muakaunti yemunhu. Saka pakanzi pashaya mabookings vanouya kuzobhuka vaya mabookings ashama kungotaura kuti uyai mese kwaita nhundurwa motouya mese potozara mongorongonzo. Vane mari shoma zuva rimwe chete, vane mari inoda kunanavira mazuva mairi, vanoti tinayo 10 days uripo uchirarapo wakamirira kuona 1 on 1 handei pazvapupu pachena. Zvino kwadzinorohwa matumbu manje, kwadzinorohwa mai iko kwadzidi hadzibvi. Amen, amen, amen. Ponai vana baba muponeswe zvakanaka. Shoko rati kana imba yaJehovha riri dongo, imi hamushande zvinoonekwa, imi hamumbofuka mukadzirwa. Uyo akatenga jaketi rake anochovha naro richingonyowani, achiti akaita rekufambisa, akaita rekudzirira naro mvura, akaita rekudzirwa naro chando, akaita rekutigisa mugadheni, richishanda zvese. Pamunopfeka taiwo uripfeka, iwe unotenga hembe 5 pagore, ende unotenga dzakatsva nezuva. Unodaiwo kuti udaiwo kuti ubvise sokisi kuti utenge imwe. Zvakatukwa zvako, zvakatukwa. Yako mari inofanira kuti ishande maemergency chete, haifaniri kushanda zvawakaplana. Inoshanda maemergency chete, kungoonekwa kuti waita mari maemergency. Plani yako yawakaplana kuti mugore rino, as from January to March, the first quarter where 2023 ndoda kuachieve izvi, auwine. Why? Jehovha kwete muprofita. Jehovha vataura vanoti kuna Hagai, chiudza vanhu, nokuti vanhu vakambe vatapwa. Vanhu vatapwa vazodzoka, vakadzoka vasisaite mirayiro yaMwari. Vanga vakuita nokuti kunyika kwavanga vatapwa vanga vasisagoni kuita mirayiro yaMwari vari kuutapwa. Ameni. Saka pavazodzoka vadzikinurwa, havana kuzosweta nzira idzodzo dzavaisiita dzokurayirwa kwavanga vaitwa. Saka ndo pavanozoyeuchidzwa vachema kuti ko takutambura kudai, isu takadzikinurwa tauya munyika yenhaka yaBaba, sei? Zvikanzi aiwa, hamusiri kuita kuda kwaBaba, onai imba yaJehovha raita dongo. Ameni. Saka imimi maakukaura nenhamo. Razwa mafana achimba zvikanzi ukaramba Mwari wako uchakaura nenhamo, ukaramba Mwari wako uchakaura nenhamo. Mamba kadzi
Anjazoka ndeni panoya ndeni mumwe muimba anogona kukopa kopa ndeni imborova ya Ghana Mwari wako uchakaura nena yazvomboti ukaramba kuvaka manje you are good composer very good composer ukaramba kuvaka uchakaura nena Iwe muimbi sumuka nevamwe vaimbi sumuka sumuka i5 vane vakwana sumuka kutativa rume chete ya veikuma tinoita tisapetuka tombodai asi pari zvino manje takutoti ane dhora rake kwakutombouya munyora anonyora zvakajeka anonyora zviclear mazita evanhu ndakakutaurira ndikati pamwe vakabvisa kubva musi watatanga kupleasure marekodzi acho ari kudiwa ameni kuti kumanyeni akabvisa dhora aibvisa zvake 50 cents aibvisa zvake dhora asi patinonopedza kuvaka muchaona mumwe aita $20 achibvisa hake
dhora saka ndakati regai ane dhora abvise dhora iroro, regai ne 50 cents abvise chii 50 cents iyoyo inomuvakira kereke yake. Hatisi kuti $10 kana kuti $100 kana kuti zima rizihombe, asi yauinayo iyoyo panongobvisawo vamwe. Mwari kudenga, Jesu vachifamba vega panyika vachiona vanhu vachibvisa mari, vanosvika pavanokudza mari yechirikadzi. Ameni. Ndo inotaurwa nezvayo. Zvonzi vamaona vachienda vakatakurirwa, nekuti kune vaitakurirwa tsapo nevanhu, ivo vakaisa maoko muhomwe asingaone pasi pake asingapaoni nekuda kwedumbu. Saka uenda akatakurirwa chi, iye anongoenda bedzi kunoti ndini muridzi wetsapo yavo yakabatiranawo nevanhu 17. Jesu voti aiwa, izvozvi zvakundwa nechirikadzi, nekuti chirikadzi yato $5. Vari kuteerwa nani? Baba, ndikuona baba vari kupinza ruoko mumwe. Kuno kune yakatobuda kudhara. Right. Ndiani angakubetsere? Right, tambirai. Kana kuti mumwe anotambira. Asane maoko asingabvinze. Makuizi, yes, that's it.